lero tiri kuno kumfakose kumene tiri kuyankhula ndi ambuya nganga amene wakhala muno mu Zimbabwe but amachokera ku Zambia ndi kumene ana abereka ake ali but ali muno mu Zimbabwe ndi kumene amakhala ali kutandiza anthu onse pa nthawi ya chiwani. Tombera mpreti mtupu wako ndiwali mtupu wangu wakati tinosuma kusuma mazeteguru akafa takuti vanhu akafa nona zvese panyika ari pamwe chete naMwari ndomupa gwenzi ndomudzidzisa chitora machisa batidza utenderera uchitaura munhu akatora mwana wangu ngaadzoke andina kukama naye dzora mwana wangu dzora mwana wangu wesa pasi pokudzima moto uyu pfungwa dzako dzokutora mwana wangu dzese dzidzime ndimi midzimu yangu makafa mukai rwai munhu mbabvisa akapisa kaita anouya yega manje panapa ambuya ye mwana wangu ndamuona onyora bhuku yake ndinayo iri papa onyora Mwari kabatsira waita mbabvisa ndio chimuti ichocho manje chinotandiza munhu asingaonekwe murume akatiza mukadzi akatiza eni pobo chinoshanda chiri wani ndiye chimuti vamanotokwira ndege kuya panapa kunotora chimuti vinanga kuda vana zvikwambo andibate ropa ndotora chikwambo mushamanyi mune zvikwambo manje inini andibate ropa handisiwo munhu kana uchida ndokubatsira tiedze aiwa mbuya ndibatsirei ndoti uya nefocha nemari yangu nereza yako unonga madhende usingazwe munhu dzakapfeka uye nayo panapa kuri kuseni akauya kuseni topinda mudare ndomubvunza mutupo ndipe foja yako wondipa ndipe mari yangu wondipa ndoisa paruoko apa ndotora foja yake ndoisa apa ndotora dende langu emudzimu ndoisa apa ndoti mutupo wababa uko ndiani wonditaura mutupo wababa vangu vakati ndakuadaidza ndavadaidza dende rangu ekutendera iye akagara apa ichitenderera ichitaura mwana wenyu ndimuma mudoko tauye pano ini handibate ropa kwete mwana wangu zvinomunetsa zvakati ivo vanhu akushandisa mwana wenyu ava vakaromba zvikwambo zvavo asi makafa mwanhu wacho munovaziva ini handibate ropa kwete saka ndikurapa kwangu tikuenda kumvura nemuzukuru wenyu foja yenyu yakutengera ipi tikupa imi basa muna kubata mwana wenyu rovai imimi toti mumurove toda mito kwamuri tombe topepe totaurira mazisekuru mazimbuya mazitete vavhimi amishayo njuzu toturira touya kwamai todere mufoja tokumbira wapedza ndomupa foja yake tora reza ako nayo madhende ako nayo andei kumvura toenda kumvura ndipe foja wondipa foja iye indomira mvura ndakudira mvura foja iye tasvika nemwana wenyu zvese zvikumutambudza imi makafa munozviziva muri pamwe chete naMwari kana pane munhu ari kumushandisa ngavidzokere bikiro iri kana makatsipikwa mukai muite basa rovai vanhu bikiro renyu iri noda mito kwamuri ndodira foja iye kutaurira ndotora makoma yangu kamugomo kangu gara padombo tsika dombo apinde mvura chaimo kwete machira anonga ayanatigeza zvese zvinokunetsa kana uchida varume hobo zvikwambo zvidhoma ngozi taura zvese zvinokunetsa wotaura achitora machira aye 1 wogeza bhodhi yake achitaurira munhu akapfeka jira handimuzive iye akaromba chikwambo chake kushandisa ini handizizive kwakatora ngachiende kashandise vana vake wogeza worasa chitsvuku oya breki ndimi mazeteguru kana makatsipikwa nejira dema nhasi ndikuibvisa tese ndiri muzukuru wenyu ndikutambudzika imi muri kumhepo zvese zvikuitika munozviona wotaurira zvese zvinomunetsa wotaura achigeza makoma urasa
wotora jena takuchenusa midzimu manje. Imi pamakafa makageza mvura, pamakaberekwa makageza mvura. Hapana muroya anoroya mvura, hapana muroya anoroya dombo. Ini ndiri dombo, ini ndiri mvura. Mukai kumakuwa mukana munhu achinibata rovai wondo ndoda mindo kwamuri handingagare ndichitambudzika. Wogeza akapedza worasa, ndomubvunza kuti wapedza here? Aiwa mbuya hapana chimwe chikunetsa. Alright. Ndomutema nyora manje 2 2 2 2 2 obudaro nyarara ndakumugeza manje ndezvandiita. Ndomugeza ndotora mashizha chaiwo muti ndomupuma puma nawo kupuma ndotora kakusere kwangu kumudzimu wangu ndomusefa nchitaura ndokwidibira pamusoro ndakutora magwenzi angu kumuzora zora apedza pfeka ndei hapana chinorasiwa. Woya kunoku ndomupa mushonga uyu unogeza 7 days. Uchigeza 7 days kakwana urora nawo uyu ukaise mafuta uzore abamvisa woenda potoye wabikira mishonga wacho sajeni mosadza woenda wodzoka sei woenda wodzoka. Aiwa mbuya munhu uyu ari kuhwara ngati siya so tazorera woita wouya kunonyora mubhuku. Ndiye kurapa kwandiita panapo. Batai nyaya yengozi kuti chii chinonzi ngozi and pamatare yenyu amuri kuita handiti makambobatsira here mhuri yakanangana nengozi? Ngozi zimwe zvinoita munhu akauraya munhu upamvisa anotora munhu wokupa iwe kuti akunetsewe mumba mwako ndio ngozi ka upamvisa. Ise kwedu atibate huku manje ngozi kumvura. Iwe wakafa ndisi ndakakuuraya kwete, ende kwakakuuraya iwewe, enda kuno kwangu buda kwandiri handisi ndakakuuraya ikoko. Kana yashupa tunoenda kumuti ndokucheka nyora iwe ropa yako kugara pamuti ndotora mvura yemuti nemushonga ndokuzora. Akauya munhu anona chimuti ichi ndio kurapa kwandiita panapo. Chimuti yoita munhu iwe woita chimuti zvikudzokera kwari revenge. Ndakaroora mukadzi wangu inini ndiri kubatsira vateereri. Mukadzi onzi mukadzi uyu ane chikwambo. Iwe uri kuti mukadzi wako handiti asi mukadzi uyu ane murume wake kare. Saka iwewe chenjera uchazofa. Ndinozvibvisa sei zvinhu zvakadaro? Ende mukadzi wangu ndinge ndichimuda ndaita naye kana mwana mumwe chete kana vana vairi. Zvinobva sei zvinhu zvakadaro? Zvimwe zvinoita unoroora mukadzi tikurirana chinyakare vanga vachifamba sataroora. Wofamba pamudzimu 1 2 3 4 uchifamba kuti musho ndoda kupinda wakanaka here kana wakashata. Mazuva ano hakusina. Vanhu vedu vanongonongana uko uchimugwero wouya naona mukadzi akutenga mukadzi ane murume wokumhepo ane sha yokuroya wakuisa pamusha. Upamvisa vemusha waenda kuchivanhu vakurwara kuti ninga penyu pane muroora akauya ane sha rakati ari musha mwenyu. Upamvisa uripo royi wokuromba wega ini kuti ndakuda kuroya. Uripo royi wokupi asingazvizive zvinobviswa. Ndamukadzi haazvizivo inobviswa shaviro kumvura inobviswa ichienda ogara ari munhu. Ugu pane situation yatakambosangana nayo ekuti munhu afirwa nemwana wake. After 4 years mwana uya afa. Akazoonekwa mwana uya ari mupenyu ari mudura. Asi wanhu wakaenda kunomuviga pa 4 years ago wanga wanomuviga. Akazoonekwa ari mudura kuti mwana uyu
atori mudura ndiye asangoita chinhu chinenge chakangodai. Zvinofamba sei kuti vanhu vaite zvinhu zvakadaro? Vanotora munhu kumushandisa kupamvisa kumusha kwedu isusu anofa munhu woiswa mubhokisi kapa iwe kuti munhu iduri munhu abviswa ari muhozi. Mishonga yese inodaro mishonga munoisa kana chibhanana chintochi kuti kuchema munhu chemanga ichi munhu ari mumba. Mishonga yese kuda kushandisa kuti vapfume ubamvisa vanhu vanoshereketa takawanda ng'anga vamane kosi yekupa zvinhu zvakashata kuti auraye hama dzake achimushandisa mumba. Vamwe havade izvozvo ubamvisa pane ng'anga inoziva kuroya vanhu chete basa rake kuti iwe uda ndingari kunetsa ndikandikupe mushonga ukadai afe ikosiyo. Manje vama kuti hazvidiwe izvozvo todoponesa munhu ndizvozvo. Imimi mungati chii setsananguro kumhuri yeZimbabwe? Mungati chii panyaya yemudzimu? Nekuti izwi rekuti mudzimu kunze uko matorero andiri kuona mhuri zhinji dzadziri kuita vari kuti urombwa unenge watoshata, haisiyo nzira yaunofanira kusenza nayo. Mudzimu ndewokudhala, madzeteguru namaziteguru vakafa. Ini ndiri panapa, inini ndikushanda basa iri. Baba wangu takuita kumazuva ekasitichija maorenji ndakava ndiri mudiki muno muZimbabwe. Kuona baba wangu iri paconzession apo namai wangu. Baba wangu akachibatsira vanhu ubamvisa ndiri mudiki. Saka inini manje ndakachida kufamba nababa musango mukuona ka baba akati andikuenda. Baba wangu akateya fishi kuvhima indotora kabanza andi mwanangu indakuenda vakuchera mushonga mwanangu mushonga uka unorapa chakati uyu ndio mudumbu uyu ndio musoro mubamvisa achindiudza ndichifamba nawo. Baba wangu akabereka inini ung'anga ndiurapa panapa. Baba wangu akabereka inini handina mushonga kutenga kung'anga. Kana icho chimu chatora mbiri baba wangu ndiakatondiudza tora mushonga wakati uite zvakati ndikushandisa mishonga yebaba ndianari kalambo chaiye. Chitokoroshi inotaurwa nezvekuti munhu ane chitokoroshi chinenge chiri chicho. Chitokoroshi chinozikana iwo ane kosi yacho yokugadza vitokoroshi. Ini andingati ndochiziva ndeini handina nguva yacho iyo. Ndiri kuti panapa zvakaita panapa pasati pauya vanhu vamakabata kuti ane zvinhu zvakadaro mukamuyamura kuzvibvisa vanhu vapana anoya panapa vanoona vega mwanangu mupamvisa ka ini handite zvokushopera anoona vega munhu munowaratidza pamudhuri pamudhuri aona wega problem yawo. Saka kuti iye kana ati chitokoroshi ka angandiuze ng'anga kuti ndina chitokoroshi chose anganditaurire angoti akumusha kwedu kunechi zvikwamba mbuya zvinoshipa so ndomurapa kondoziye akaita mushe onyora mubhuku aiwa mbuya ndiri right asi anoziva. Andei kumadzimai vakazvitakura nevamwe vane matambudziko echidzimai ndezvipi zvamunobata? Vakazvitakura ane nhumbu kana wasingabereke aiwa tinouchika tinoona chibereko chake kuti chakaita sei ukunzwa sei so tompawo mishonga. Ndiri kutaura kuti pamunhu asingabereki handiti zvii zvamakaona zvinokonzera kuti iye asabereke zvamunozvino kuti asabereke vamwe ka umwe ane masari akadzi masari anogara mudumbu upamvisa masari umwe anogara kuberekewa amai vake vakamubereka ona guvhuti ari mucheche paya mwanangu ndoda kuudzai guvhuti ikadonera apa kana kufa kang'anga ipi abereke ambobereka ikadonera apa guvhuti apa yemwana apa
pana mai vake uri mudiki kai uri mudiki mchechi wakumwisa guvhuti kai mota tinosunga tikasunga guvhuti riyei amai vako akareka kuitarisa mushe kadonera apa kairasa umbobereka kana ukaenda ng'anga ipi. Saka anotaza kuti akabva ikadonera apa vanodzimika ipapo yonenera paside. Yes, ubereka indava yei zvakatosikwa naMwari zvakadaro azvidiwe kana varume futi guvhuti inorapa kana varume kusunga kwanoita guvhuti manesi masiku ano havazive varume ane guvhuti inosungiwa apa kana vakadzi futi ine saizi yake pokusunga. Saka manesi amanje anosunga pamene paafuna ndi maningi ari kutambudzika panapa ambuya batsirei so kabhodhi kaita bwanji utompasa kuti mangwana kuti kaite bwino. Oiweye nthawi ini yakule wa mkulu ino yazovuta sitinali kuziya kuti asamveka rukuvuta mkazi manje watawa afune ya moto yomveka yokuti amuna kanjani mkazi wanga bwanje mwanyanya endani mkaje mankhwara zichoke vinti nganchida kuti mutezba munyatsoitsanangurira kuti kune mishonga anditi yechokwadi yechiwanhu inotorwa kuti munhu anokwanisa kutodya achizviraramisa isiri yekuwadza umwe munhu yako kuja mankhwara muze kudhara siki ya manje dekana kurapika kudhara kuna rusiki kind asomato akabaya ambuya nganga ineza basi ponde imwe popo yasira yata manje vana vedu ava akufa tsutsi safuna ndipenganga ndalama bera niende kujekeseni kunyararidza kuti izizire chabe asi mimba mako maunonga mankhwara achivanhu amarapa amathandiza. Inini manje ndinobatsira vanhu ndine mupanda wagure ubabvisa ndine mapepa zvese marufenzi arimo munyumba memba muchaja pamarimba ariziva namavhidhini kana ung'anga ndotakura gure wangu panapa ndakutoenda kana uenda kuta handimiswe panzira ndowaratidza pepa ndikutobaya ung'anga wanga ndowaratidza papepa ndikumba mankhwara amene ndifuna palibe problem. Manje magaya nikataye chintu chikuti ine niende kuchechi kwake ine ndichita atikodi kora magaya ndikunde kumuona ngareke zina rangu ngasi ngarape mina vanhu anomuda magaya sinoti nini ina handizive ndobva Zambia handisi mukharadi kai handidi zvakutaura magaya kataka kuda vanhu vake anoti iwe ndikupasa ndinokupa mari ukauya igara paprema ndio zvanoita magaya munotora prema ogara so agara so paprema rwea so iya azoti mpasa ndama so ngati bofu ura fire ndatarisa magaya wanditandisa wandibatsira magaya ndapona iye apiwa mari manje ini handirape zvakadaro handina nguva yacho kuti ndingaende kwamagaya usarenda zvinhu zvinondibatsira upenyu wangu handije mari yemagaya ndoje mari yemidzimu yangu iye anga ari kupi magaya yacho makore yese kana anogona ngaende kuhospitari kunozuva roita kuti kwose kwakazara vanhu ari kuhwara mai ngaakati by fire achoke vanhu vose hurumende soye nchito ani ndinoabvunza mwana kuti kwaimi mabwera ninga muna mavhikwangwani hivi simauka magaya ni ambuya maito bwanja aiwa ndabiriwa zvinhu vangu mabiriwa saka mufuna mankhwara futi kwaini aiwa mbuya hayo ni chechi chabe ibatsira ko magaya ari kuti aite fire ka zvinhu zvidzoke hapana ndoba mushoko kuti zvinhu vangu vakadzoka asi vanopinda chechi yake iyo saka muombe ndiani muombe ndini ini nditi muombe inini ndandine miti ya Mwari haleluya fire ndiye basa rake
iyo zvimafuta kati azvitora kuti kati mva mbuzi kati mva chiyani angopasa vantu vibena ntchito. Saka chenjedzo yenyu kumhuri yeZimbabwe pavana iko zvino vanongopinda vanenge vasingazivi mwana mudiki ane 10 years mwana 12 years kuchechi kunonzi kunoenda munhu wese nokuti ndokuna Mwari. Saka chenjedzo yenyu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chipa ubatwa uri kuitwa vana ava mitemo yechinyakare vasiyana nazvo. Machechi yawandisa upamvisa mwanangu. Saka yawanda machechi vana vedu angoti chechi ndo yakanaka ukuenda kunotorwa zvimwe ikoko. Upamvisa anokuita zvinango zvinhu kukushandisa iyo hapana chaanoziva. Vanangu garai itai chinyakare itai soso kuti munopenga imi chembere inopenga iyi takuda kuenda kuchechi haachanzwisisa vana. Mukona mitemo chaiyo chivana haachanzwa vana vedu. Vanotora akadzi muchigoronga woya navo hapana nhumbu pamwe nevababa 4 5 ati mwana ndewangu angochengeteswa mazai asiri yake. Mwana wokura wosvikirwa kuti yandisiwo muno mumusha mwangu muno ndakabva kwakati abiriwa imimika mukaya panapa ndoda kuona munhu andibira mupamvisa ndinapa mushongoona wega. Masiteteguru vako vakafa chekare kare kupinda kwamaita panapa midzimu yangu yakutokuona kuti vanhu auya pamba pamwana wedu mupamvisa. Saka iwawo ndio ndinokumbira chivanhu imi muzukuru wenyu achiwa zvakati asi makafa muri pamwe chete nemusika vanhu munoyatora chinhu chomunomuziva. Imi makafa muri pasi gwenzi ndirisawera pasi batai gwenzi rovai munhu adzoke nezvinhu hangadziwe pfumi nemutorwa kwete tosuma woenda kunopisa kupisa chete opisa ona we mbuya zvinhu zvangu zvadzoka ndazviona mazviona chisaina bhuku osaina nenamba dzefoni dzaosiya ndiyo kurapa kubatsira kwandiita panapa. Kune vanhu vari kufamba vachitenderera muno munyika yeZimbabwe vachishanda nezita rekuti tsika mutanda, asi tiri kuona mhuri dzakawanda dzaparadzwa nenyaya yekunongedza kwavari kuita vanhu kuti iwe uri muroyi asi uroyi hwacho vasina kuhubudisa pachena kuti iwe uri muroyi une zvakati izvi zviri apa. Vanhu vari kusara vasisakwanise kugara vese panzvimbo. Imi pamashandiro enyu munoita sei? Inini kushanda kwangu handinakidze kuti uyu muroyi upamvisa mwanangu. Muroyi akaromba yega akaromba yega ndiko angogadzirwa bhodhi yake chete kuti muroyi uyo arege kumubata. Handinongedze kuti uyu muroyi kwete. Yeah.